Vai, vamos casar. Vamos para Regonas. Imeka. Também aí. Daddy. Daddy. Iwukui. Chicken in. What's going on? Love daddy chicken. Love daddy chicken. Dai makakura nguwa yangu chai. Ndaidona nemi. Chero kana izvozvi. Matotanga. Matotanga. Nikokora. Ikoko chache gore wena. Chache gore mwanangu. Sure. Chache gore. Kana neni mufunge ndandane time nisingaiti kupi. Asi panangona mugroup yakanzi $4 ndikatega ndozvionera. Matanga onyepa ndo zvandisingadi. Matanga onyepa huku yakazo. Iwe ngenyasha. Manya pa Westgate apa. Uyapone mwana uyo. Koma na una bodesi. Imisi mimi ndizvizvendile. Oh. $4 my vai. Kwauti unosvika ndizvo. Ngenyasha. Uyene mwana wekuno uyo. Ano iko my vai. Mwana chingura bvira achichema mangwana ni murungozwa mhere yake. Unonga adoneche pamusoro. Isai $10 wadoneche pamusoro. Hello mama. Chiise pa inbox zvireruke. Wokuye kutanga ndana. Uyene kamwe kacho. Macho aribindura. Anonga sina mari. Anonga ato $3. Mira uonesha. Hello. Ndine mwana panapa hasuzo zvakanaka. Wabaya nechipikiri. Saka ndandati apa tetanus undoti arapwe tetanus. Kwazi $8. Ita hello mama. Ita hello. Mama zwa ita hello mama. Ita hello. Haasutokwanisa kana kutaura ba. Ndati isai pa inbox. Alright, bye bye. My vai. Huku zangu mbili. Tatwa na huku zangu mbili. Zuku rangu. Naiwe. Ikeshi kau yangu. Ikeshi kau yangu. My vai. Ine kampa chayo. Uyai. Ndinona kumwana enda andidi mwana unotorwa pano. Akatorwa unopise mwiri. Anyway, jera gandiji gamu nyama yangu jara. Chindipa wewe. Ona ya. Aiwa. Ndatenga kandeka.